Fresh on the track. Makadi muri Zimbabwe, welcome to Zim Reality ITV. Panapa tinobata nyaya dzakasiyana siyana dzinenge dzichiitika mativi mana ose enyika yeZimbabwe. Ndofunga madhesa kupfuura ndakakwanisa kuita interview namukoma Fungai vanogara kuEpworth vachitaura kuti pane kamubatsirwo kwakaitwa namadzibaba Muhozi. But pakaita makwesheni akasiyana siyana akabva kunzvimbo dzakasiyana siyana kune vanhu vakasiyana siyana vachibvunza kuti ko madzibaba Muhozi zvakadai. But tange takwanisa kubata madzibaba Muhozi panguva yacho kuti watipindure. Saka muzuva nhasi ndazokwanisa kufonera madzibaba Muhozi kuti ndivaone ndiwabvunze watipindure mamwe makwesheni anga tinawo. Mamwe acho ndaipasendera paWhatsApp ndango masevha akadaro sachangopota ndichase ndichimataura. But before sandawanza zvangu kutaura ndongotanga nekungoti welcome to Zim Reality ITV madzibaba Muhozi. Makadi yenyu DJSparks. Aiwa DJSparks vanofana kuti murise Hatini nani chose. Madzibaba pane nyaya yakaitika madhesa kupfuura. Pane mukomana akambotifonera ndakamuvisitira ndakataura naye achiti akabatsirwa nemi anoitwa iye mukoma Fungai wekuEpworth. Amene kuti makambobatsirwa here munhu akaita sekudaro. Wangu ndakabatsira vanhu vakadaro. Alright. Saka ndofunga mazvizvo muri Zimbabwe madzibaba Muhozi vatira kuti vanomuziva Fungai ndo vakamubatsira padambudziko raanga ainaro. Saka pakwesheni akanzi ngaakubuda madzibaba Muhozi kuti ndikutsvagirei ndikubvunzei muwe munotaura nevanhu zvive clear zvive pachena ndeyekuti zvakafanana iyi iri panapa. Saka ndengere kuti zvoni mushonga wakanga wabatwa namai waFungai wangori mushonga wekuti vakanganise mwana wavo here kana kuti pane zvimwewo zvanga zviripo? Kwete, mai Fungai vanga vasina mhosva, vanga vabata zvavo mushonga, asi mushonga uyu vakaubata nechinangwa chekusimbisa basa ravo nekuti mai Fungai ndinyamukuta. Saka pavanga vabata mushonga uyu vaitiwo vasimbise basa ravo reunyamukuta kuitirawo makastoma. Saka zvadaro mushonga uyu vane mhiko dzavakapuwa ikoko kwavakautora. Saka mhiko idzodzo pane pavakadzipesanisa pavakati kanganwei. Saka semushonga wemhiko wakambva vanotanga kukanganisa mhuri. Saka ndo waiita kuti vana vaFungai kana kuti kumudzimai kwacho waFungai aite nhumbu dzichibva, uyezve ndo akaita kuti ambobereka chimwe chinhu chakanga zvare chinhu chakanga chisinganzwisike. Zvakatenge zviri zvakudzokera zvakupinda muvana, asi ivo mai acho futi vanga vasingazvizive kuti vakakanganisa mhiko, ende vanga vasingazvizive kuti vana vangu vari kutambudzwa nei. Kureva kuti vana pavaitotambudzikawo ivo vaitoshaya kuti sei vana vavo vari kunetswawo nei zvaitovanetsa. Kuti mushonga hawo pamubatiro wanga waita zvava zvisina chekuita nekuti zvizoafekte muroora. Havana kunge vaine chinangwa ichocho. Saka madzibaba, imwe kwesheni yakadzi ndiitawo nevanhu kuti ndimai wabata mushonga yavo anditika wai zvakazenge zvakuenda kumuroora. Mai avo vane ropa ravo nemuroora zvafamba chii chakaitika ndizvo kubve kuzvinhu zvavo izvonodika zviende kumuroora? Zvazvakaita ndezvekuti mushonga uyu wanga wakuenda kumwana wavo nekuti waibvisa nhumbu dzemuroora kana kukanganisa rudzi rwemwana wavo kumuroora. Zvaishanda kumwana wavo but zvaienda kumuroora nekuti aitambira rudzi rwemwana wavo. Saka waipandukira mwana wavo mukomana kuti asaite vana, but zvaitopandukira kumuroora nekuti wanga wari mushonga wakanangana nevachechi. Saka waitodya kudivi remwana wavo kunyange zvaizoenda kumuroora, asi mwana uyu vaidyiwa nemushonga vanga vari vavo. Saka zvaidaro. Then imwe question ndiyozichinzwa mukoma Fungai vachitaura vatira kuti zvoni mushonga mnge mavabatsira vakazonzwa pakati pousiku amai vachiita sevanochema, then dumbu rakatanga ratokura, then vachibva zvara chinhu chisinganzwisisike. Zvakaitika paita dambudziko rakadai vanetsekana naFungai vaya vakazouya kwandiri vachitsvaga kubatsirwa. Vauya ndakaswabatsira, ndavabatsira, handina kuvataurira kuti
pane mushonga wakakanganiswa mhiko kana kuti muri kudyiwa nemwana, vana vari kuparadzwa nemushonga wopi. Ndakangovabatsira kuti aiwa imi ndoda ndikubatsirei. Pandakavabatsira ndakangozvibvisa pamudzimai wafungai nekuna fungai. Saka zvinhu izvi zvakamba zvadzokerawo kwazvaa zvakabatwa nekuti mai ndo vanga vakatsvaga mushonga wacho. Saka ipapo mandona kukangana kushanda ndakubvunze okay. Kureva kuti madzibaba ndimi makanga mazviendesa kuno yatigona kutaura nechirungu kuti go back to send, mama back to send ikachitaka ya ndakashandisa nzira yakanaka isingaite kuti vapesane, nekuti ivo pavakauya kwandiri vaiti vanoda kunyatsoziva ari kuita kuti zvinhu izvi zvidaro. Saka inini ndakaona kuti ndinoda kuti ndirambe ndakavabatanidza kunyange dambudziko ranga richibva pamubereki wavo. Saka inini ndakabvisa zvinhu kuna Fungai nemukadzi wake zvakanga zvapandu uri mushonga wapanduka wamai vacho uyu. Ndabvisa zvinhu izvozvo, ndakangozvibvisa nechinangwa chekuti zvinofanira kuti zvidzokere kumuridzi wazvo. Saka pandakazvibvisa ndakazvidzosera nechinangwa chekuti ava vasunungurwe nekuti vanga vasire vakazvibata. Saka zvadzokera kudaro zvechokwadi vakasangana nedambudziko kuna amai vacho. Vaenda usiku, but zvakazoitika ndezvekuti zvavakazoona mai vari mukati mekutambudzika vakambova kuzvara futi chinhu ifanira takambozvara mukadzi wacho. Saka zvadaro ndo zvakavashamisa, zvavashamisa vakambovazondifonera. Ndo vandava ndazoti vauye naamai vacho. Vauya naamai vacho takanga pane kuti vatafunga kuti mai ndo vanga vakaita zvinhu izvi, vakanga vakutofunga kuti dai mai vabatsirwa nekuti vakanga vatomudambudziko vakutonge vanorasika njere. Saka vasvika ndakagona kubvisa zvinhu izvi kuna mai kuti vaite zvakanaka. Ndavabvisa ndakataura navo nenzira yakanaka inovayananisa amai nemhuri yavo kuti varambe vaine ukama sehwavari nanhasi. Saka ndakazama kuvatsanangurira kuti amai basa renyu munoita zveunyamukota. Vakati hongu. Ndikati pane mushonga wamakanotora kwakati. Vakati hongu ndine mushonga wandakanotora. Ndikati zvamakataurirwa pane makanzi munofanira kudai nemushonga wenyu. Vakati hongu ndakanzi ndinofanira kuita zvakati zvakati zvakati. Ndikati asika hamuchaita izvozvo makapesanisa. Vakati hongu asi vanga vaita vanenge semunhu aputirwa, havana kuratidza kunge vanga vachiri kunyatsozviziva. Vakatozozviona manje kuti hazvechokwadi zvavari kuita nezvakaudzwa ikoko, zvakataurwa ikoko. Vakatozoyeuka ndichitaura inini kuti zvechokwadi zvandakaudzwa zvisiri zvandiri kuita. Saka ndo pandakavatsanangurira kuti ndo mushonga uyu wanga wakupandukira mhuri yenyu. Saka ndakazokwanisa kuvabatsira ende ndobva ndayananisa amai nevana kuti varambe vaine ukama. Saka mai Fungai vanga vasiri muroyi kuvana vavo, asi zvavakanga vanopuhwawo vachifunga kuti vari kusimbisa basa ravo ndo zvakazenge zvakupandukira vana. Asi takaedza kuti tibvise dambudziko iroro mwana kusvikira Fungai vato nemwana wavo zvinhu zvakufamba zvakanaka. Ivo mai vacho takazoparadza mushonga wacho tikati regerai tiuparadze. Ivo basa ravo hongu vachiri kuita, asi mushonga uyu taubvisa ivo aiwa njere dzavo aiwa vamunhu atoraiti vakutorarama zvakanaka nevana vavo. Aiwa, tinoda kungoramba tichitenda Mwari nemabasa vanonga vachiitira vana vavo vachivaporesa vachivadzivinura. Then ndada kubvunza ndifunga nyaya Fungai tanzwa muri yeZimbabwe yajekeswa yava pachena kuti zvinhu zvakafamba sei izvozvizvi vagere zvakanaka. Because vanhu vakazova kuti Fungai usadaro mai wako, usataure zvakaita musoro pamai wako, munozoonana sei mangwana. But ndofunga muri yeZimbabwe mazvinzwira kuti Fungai naamai vake izvozvizvi vari right, ende mai vacho vakabvuma kuti chino nechino ndinenge achibata. Saka ndine imwe nyaya yandida kuti
ndikubvunze zvangu unoziva ndida kuti inzwisise uyezve muri yeZimbabwe inenge ida kuti inzwisisewo. Saka mushandiro wamunoita imimi tongoti local maybe international kuti maybe because imweni yatakambonzwa kahe ku-UK yatakamboita interview madezi aya. Saka impact inoitika pazvinhu izvi muchinge mabatsira vanhu vari ku-UK nevari padhuze zvakafanana here? Zvakafanana. Chinongosiyana maitiro atinoita bedzi munhu ari kure tine maitiro atinoita akasiyana zvawo nearipo, nekuti aripo tinenge tichimutambidza, ari kure tine zvatinoita, tine zvatinoti atumire toita. Zvinofanana mushandiro wazvo, zvinofanana, zvinongoita zvakafanana. Zvakatongofanana, simba racho rinongoshanda zvakafanana, rinongobatsira zvakafanana. Alright, ndinopa kutenda mazambamozi neinformation yese yamatipa paSingulaRity ITV kuti zvinhu zvijende zvinhu zvinopachena. Saka tingade kuziva kuti pane vanhu vanenge vari kunze kwenyika munokwanisa kubatsira pazvinhu zvese here? Pane zvimwe zvimungaudze mhuri yeZimbabwe kuti chino nechino chakadai even uri kure even uri padhuze izvi ndo zvinogadzirisa? Zvakatongofanana, zvakangofanana kana nairo basa ratakaita iri rekwana-funga iri. Chero kunze, chero ari kunze, chero ari kupi, tinongozviita zvakafanana, zvinongoshanda zvakafanana. Kubatsira munhu ari kure neari padhuze zvakangofanana. Hazvina kuti munhu ari kure ari padhuze zvimwe chete, kana takutomubatsira zvinhu zvake zvinongobuda sekunge tatiri tese. Mhuri yeZimbabwe yanzwa zvose zvamataura neinformation yese yamapa mhuri yeZimbabwe. Tokwanisa kuona nhamba dzenyu kuti maybe munhu apaine mumwe waita dambudziko rake arigona kuzoda kuzokubatai kuti ataure nemi. Munokwanisa kuti siyo nhamba dzenyu? Nhamba dzangu dzepaWhatsApp dzinoti 0778 020092 ndedze WhatsApp idzodzo. Ndodzokorora zvakare 0778 020092 ndedze WhatsApp. Dzekufona dzinoti 0774 797 332 0774 797 332. Awa ndofunga zvajeka mawanzomadzibaba vachitana nhamba dzavo. Izvo ndo nhamba futi dziri paskrini idzo dzandakanyora paskrini, kana pachinge paine anonokawo kunzwa madzibaba vachitaura arigona kutsokonza vhidhiyo kana kuti anongotora nhamba dziri paskrini. Apa ndoda kutenda madzibaba neinformation yese yamati pamusoro nhasi kuita kuti zvinhu zvive pachena, zvinhu zvive clear, vanhu vazive nekuonawo futi munhu wacharinga achitaura saka ndinopa kutenda nokuti joinawo paSingulaRity ITV because mukana wakanaka wandawanawo semhuri yeZimbabwe kuti ndikwanise kutaura nokuda kubatsira vanhu tichitaura naye live tichidiskasa naye. Humbled seSingulaRity ITV. Toda kutenda madzibaba. Tinotenda DJ Sparks. Mhuri yeZimbabwe ndofunga mazvinzwirawo zvakachitika panapa. Don't forget to subscribe kana kukomendawo kana kufollowa pages edu ese atinowanika kaita seInstagram kana seFacebook. Munongosearcha kuti SingulaRity ITV munotowana ipapo ndo patinenge tichiwanika. Thanks for watching.